Panguva inoyi pane Gakava neBopoto, especially the ruling party ZANU-PF nevamwe vanhu vemuopposition, vamwe vanhu vari kuuya pachikolo apa vachiti VP Costa Rinochwenga aiwa ngavasucceed mutungamiri wenyika. Vamwe vari kuuya vachiti hakuna zvakangofanana, these guys vanga varipo kubva kuna 1980, 45 years down the line. Vaidi kuisa change ipapo vachiti we do not expect anything better from any one of them. Vamwe vari vachisapota mutungamiri wenyika vachiti aiwa Vision 2030 uchi ndo Kenani chaiye uchi nemukaka. Panguva ino toda kundoza mutungamiri wenyika. Sana pena mashoko atiri kuona kuti vanhu panguva ino vauya vachinyatsa kuti aiwa takwana tava the ruling party ZANU-PF. Not subscribe or like on the bell icon. Admire and post this picture muri kuona our own 3 leaders, vatungamiri ve the ruling party ZANU-PF nevatungamiri venyika vamudanya vachiti plani yanga iri simple, ndaida kuenda kuschool, ndopedza chikoro ndotsvaka basa, ndotenga imba, mota nekuroora musikana wangu. Asi izvezvi handichazvinzwisise manje netimu iri kuti ndichazvikwanisa. Ndomasvika unoitokwa panapa ari kuchichema achiti aiwa this combination timu iyi ndo iri kukonzeresa kuti ma-aspirations nemaplans evanhu aende musango, aende mudondo. Vatiri kuona kuti vanhu vanonyatsokuonza aiwa these guys ndo vakaita kuti nyika iwane rusununguko and the likes, but panguva inoonekwa kunzi vangopiwa matomu on power. Yes, vakabva vaita kuti ivo mavisions avo nema-aspirations avo ave fulfilled, but evamwe vanhu vateveri vavo ari ngoramba akavharirwa pasi ari haunted. Mashoko ari kuuya panguva ino atiri kuona kuti macourse panapa ava high and they are on high alert. Vanhu vachiti aiwa this ruling party ZANU-PF ngaichimbobva imborowa pasi pangopindawo vechidiki. Tiri kuona zvinhu zviri kuita kunoona UK parliament inyatsoonekwa ndikazana negeneration Z. Panguva ino vanhu vari kuzvichiva vachiti mukamboisawo vechidiki ngeZimbabwe inogona kuita zvirina. Imbotise mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vabvina comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like, check on the bell icon.